Makadiko, my dad is somebody say, "Aiwa guys, I missed you so much." And tichataura soon. Guys, mangwana nhasi ndatsika ndimboya ndimbotaura mubvunzo wandiri kungobvunzwa nevanhu. Kungondionawo dzo 2 minutes dzavanongondiona idzodzo timu rangu iri. Ndaisirawo comment yangu kana kuti ndauyawo usiku paya ndakumbotsirika ndimbo distressawo chimbodongora kuti zviri kuitikawo mazanoti kutambira kumanigerians kakune pisi. Wateverere pakomment yako zvondoshamisika madiaries koko kumanigerians kokoko nepo pano mungoteverawo pakomment section muchindifunza kuti ko hamuna kuona tiri kumariro, ko hamuna kubata maoko sei, ko hamuna kuisa post yekubata maoko sei. Ndasirega ningotaura one. I hope mwe munosangane question ari answered ipapa. I know kuti you are my team, vamwe vachona you deserve muri kuda answer, right? And then kwoita vamwe vari kutsvaga pamuromo, vari kutsvaga response kuti achitaura kuti kudini handiti, and then they run with that. Handiti munongosiya kuti vamwe tinotsvagiswa futi content anomaona. So chekutanga regai ndikudzai vadika ndichidai so nyaya iyaya yekubata maoko haitumwi munhu guys, haitumwi munhu kunzi bata maoko waregere kubata maoko usadai. Iwewe munhu ndio unenge uchiziva position yako, ndio unenge uchiziva paukamira. Handiti handikwanisi kuti ndiite zvinhu zvokufadza imimi, handika kuti ndoda kufadza timu rangu, vanhu vanondifollowa kuti ndobata maoko but ndisingafungi the other side. Handiti kufa kwakaita KC uyu kune mixed emotions, right? Inini semunhu ndakagara pasi ndega ndikanyatsofunga kuti okay, as much as nyaya yake akambouya pano takafamba naye zvokutodaro handitika ndofunga vamwe vanga vari kuside kwake vakasvika pakunditi Melly wanga ari agent yaKC. I've never worked with KC and I didn't even know him in person. The only time I saw him was Pairo wakuZinfest. Anyway, zvinhu zvakudhara handimaona, we cannot dwell in the past, right? Nyaya iripo ndeyekuti pane mixed emotions pasame platform ipapa. Pane vanhu vakawanda vakabirwa mari naKC, a lot of people, right? Those vamwe vanotori madhad Mrs Melly varipo vakabirwa mari naKC. Then pasame platform ipapa vamwe vanotori futi madhad team Mrs Melly handitika variko vamwe vanoti handizivi, I don't know, but I've seen 2-3 people writing kuti isusu akatibatsira zvakanaka handitika takaitigwa zvinhu zvedu zvakanaka hamene kuti madhiri api isusu aive munhu ari right. Tine timu rimwe rakadaro handika for one munhu anotori very close naye nesuru handika achitondifonera aitaura zvinhu zvakanaka. Ndakatosvika pakushanda ndopindura kuti chi aitaura zvinhu zvakanaka zvega zvegawo munhu akare wemuno muUK handimaona kuti nini zvakadai ndaitoti ndikatoenda ndaitomufonera utouya ndotodii you know, aitaurawo zvakanaka. She was praising. So according to me I saw it fit sometimes kana usina chekutaura zviri nani kunyarara, zviri nani kunyarara kana usina chekutaura. That's what I did. I decided to keep quiet because pane two mixed emotions pano handika pane vanhu vanoti vakabirwa mari zveshuwa nemukomana antimaona, kune vanhu vakakawadwa, kune vasikana vana vechidiki vakakawadwa zvechokwadi nemukomana, then kwena timu rakaitirwa zvakanaka nemukomana. So inini seni ndinoenchimira papi. I have to think about both parties, right? I have to think andidi kuti achinakira chekuti ndota munhu kwanzi munhu wafa wanaka ndota chinakira. No guys, as you can see kuti people they've refused kuita mufa wanaka. People are just calling a spade and they are allowed to say out their emotions, right? Because they know the history that they went, you know, that they moved with this guy. They know what happened in the past with this guy. They know what, you know, this guy did to them. So they have the right to air out their emotions as they are. Pasina kubabadzira. And it pasina kubabadzira. So allow them to be. And this aenda apedza pake atoenda hanmona. The same applies to you. Neorputera tesa tera. You don't know the day you die. People will do the same. Yeah? The day I die. Ndakatonzi upi uyu. Kumvekedzeka katombodai akadai akatishungu. You know, they'll say what they want. You know, ndatofa pana zvandikaita, you know, vanhu vanobvumidzwa because ndivo vanoziva zvinhu zviri mumwoyo mavo handiti maona. So please team diaries, don't desist from coming on my comments and ask me about why didn't you put a post. And inini I've decided to keep quiet. And if you don't have anything to say, sometimes it's rather you keep quiet so that you are not misquoted. Kana kuti unozowanikwa uchitaura zvinhu zvisirizvo. Pane vana, pane hama dziri kuchema dzisina kutadzira team diaries. Dziripowo dziri kuchemawo.
And then I come here with my ndine vanhu vakawandisa vari kutora ma7,000 and then tofamba nenyaya vari pakati pekuchema iye atopedza chero tikati chii iye hapana chachaona atoenda. But what about hama dzinenge dzasara nevana ava varipo? So inini personally like said to keep quiet, but munhu wese akatadzura nemukomana ane right yekuti afambe naye achitaura. Handimona isusu taitotukana takatukana zvokutotukana zvakuseri. Ndaitoverenga machatsi ake musi wakashayika nchiti machatsi ake tichitukana so nemukomana nchitidzo wakabata munhu andile wakabata musikana wechibharo. You have to do the right thing, you know. So I'm surprised to those who says angari agent. Come on, the way I came here naye ndikamuexposa agochengeta secret kuti abuda kutadza kubuda choda iwewe ndakatoshanda newe iwewe ndiwe wakanipa macustomer ningi. After all, I've never done SIS. Andimaona. So of course aifunga achibuda, but unongona kuti zvangotanga ne1 ghost vamwe mai vari munhu who calls herself a professional, and I'm so shocked now. At least I'm now close to know who she is. Ndo vakangotanga nenyaya and spread because of the hatred that I don't even know her. Vakangotanga nenyaya yekuti uyu anga ari agent vakanyora vachi pachipeji chavo chisina vanhu vakadi. You know, I saw that and I'm like, you know what, let me just block this idiot everywhere. And that's what I did, you know. So she is the one who started with this, but chokwadi mukati memwoyo wake behind that ghost, she knows the truth kuti avamai she was never, and she didn't know this guy. Hence I brought him on this platform to expose nyaya dzake. So guys, kubata maoko akuti mwe munhu respect mukaona ndisinawo pamwe vamwe vachita zvino kuti ndoti cheto na blogger ningi neni I have to write because chaitwa if I'm not comfortable, let me be. I've got my reasons, guys. Ndinenge ndine ma reasons angu anditika. So nayo aya ndinoti musikode zvakanaka guys kuma Nigeria nuku kuri kupisa ndoko atiri aiwa Friday tichange titese tomboswera tichidzidzeya anditika kuti tiri kumbofamba seko. Muweneza rakanaka guys, I love you and with the love of God. Mwari wakuitira zvakanaka guys, and musabviswe nemastreet pamberi paMwari anditika. As much as you are going to be in the streets and commenting and what not, before you comment, just think about the comment. Just think of those fingers that are you going to type. Kuti zvari kutaipa zvine umwari here. If God is to see your comment, vanoshitora sei. You are busy. Don't forget you are busy also praying for other things that you want. That comment, those fingers that will type that sentence, iyoyo handiona inogona kutokanganisa, inogona kutokublokera zvakawanda. So before you comment, before you type, just think about it. Yeah, kuti chandiri kuda kukomenda ichi, God is to see this, what is he going to say? Remember, I'm busy praying for my marriage, I'm busy praying for my kids, I'm busy praying for my job, I'm busy praying for this. So where am I? Am I on the position kana kuti ndakaita gumboko ndiri papi? I hope I didn't offend anyone. I did. Can I report under offender? Please, it was not my intention. Guys, bless you and I love you so much.